Blessed Geza aratidza kuti aiwa chibaba panguva inoi. Vakomana veThe Zetara Police vachitsvaka mawhereabouts ake. Toona kuti now they've summoned Geza's wife. Vakomana veCID Law and Order now they've called your wife to the Central Police Station. Sandabina mashoko atinoona kuti vakomana ukana mathreats vachingoti mukangoharasa chete aiwa mukadzi waGeza, vakomana pana comrade Mabhunu avo vanoita zvinhu zvavo. Ndisandapinda mashuka mudanyiro panapa kuti subscribe or like or turn the bell icon. Timina panapa endreason ayo mudanyira chete. CID Law and Order have summoned war veterans Firebrand, Blessed Geza's wife, to the Harare Central Police Station. The development could lead to an escalation of political tensions that are apocalyptic. We've sent our boys to Law and Order right now. If they harass Geza's wife, it will be war. Comrade Mabhunu tells Simai. Comrade Blessed Lunesu Geza has so far been impressed by ZANU-PF official spokesperson Christopher Mchangwa as a skilled military field officer with mostly accurate intelligence. Within days of the same, Geza calling for party leader and President Emmerson Mnangagwa's resignation. This is a developing story. Ndo mashoko anobuda panapa tiona kuti aiwa Geza's wife panapa aiwa anoshedzewa aiwa kuti the therapy Law and Order. Vakomana amene kuti varuda kumubvunza pamusoro pei vatikuona kuti these guys they are now desperate panapa vachitsvaka mukomana Comrade Bombshell kunyange ari kumboita anongomba surprise public appearance votadza kuziva kuti ari kupi achiuya achitaura mashuwo ekuti aiwa auda kudeliver aiwa the final push. Vakomana vari kunyatsokuona kuti aiwa this person ari kuva a direct threat kwavari and their leadership. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechituko ichi. Kuna comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.